gore rinokairia inini onieni vakomana onieni dzandirashisa vakomana muruna onieni dzangu idzi ndo dzandadaka investa vogore rino somurimi ari kusumukira ari kutanga ndikati ndotsvaka mbeu yokuti ndikairima iyoyo ndikazoikohwa yakawanda iri yomuwando ndinozadza dura rangu ndoita sei tozotengesavo zvino ndakandaisa mari yangu paonyeni idzi kuda mistake yandakaita ndeyekuti ndakadyara ari masharotsi here pamwe ndikadai ndakadzvara ari making onion sekutaura kwaka kwamboita mumwe asi ndakaona sokuti aya masharotsi akanakira zvakanakiravo kuti mbeu yavo chione hana kutomboita yekutenga muchitoro ndakaita hokungokwangaura ndichitsanyaura ndichisima kumera akanga amira zvakanaka asi kuda nezvimvura zvakazononoka kunaya izvi uye svikana zviri zvishomanene haana kuzomboita zvokuti makatarira vemi munoona sokuti maonyenya angaibva here ionyeni dzichaibva here dzine zvadzaita idzi kudai apa dzatoramba kukura zvachose ende mufunge hapasi pano pega munda wese ndozvawakaita kusvikira uko ude kokoko tingatongoti ihekeri yose yeonyeni yokuti unototi hapachina saka ipapa pakutongondinesa kuti ndichaita sei kuri kuti ndadzitengesa dzotengwa ndaniidzodzidzi nyangwe dai ndikati ndofusha ndorya ndiri mukati memo unorya sadza neonyeni chete koibwa bwacho newakuwana kupi nokuti inini pahekeri yandinosirima mabarwe ndo pandakazorima onyeni idzi saka chakundinesa ndechokuti saka ndichaita sei pabwe sadza chaibwa ndosvirinyanga musuwa weonyeni ndichiseva muto weonyeni ndigoguta maridi anoziva murombo haarovi chine nguo akachirova chine nguo chobvaruka